Bugatti. Zangatongoro MC wa Japan. Bugatti. Aitazi. Abarota ya ye pioneer we Zim dance. Basi izvo zvekuti Zim dance asi zvinhu zvekudhaya. Zvinhu zvekuti umwe munhu akangozongotanga kuti ndindakazvitanga. Ari right pakuti ndiye akazvitanga. Akazvitangira pazvinhu zvazviri kudhaya. Kana Bugatti aitaura ndiye akatanga ye pioneer we Zim dance. Saka Jabi hapo. Vanodiscover zvinhu zviri kudhara but zvine vanhu vari kutozviziva kudhara akangotumidza Koslag youth ari kuEngland anga ane website and Zim dance with something like talk about websites and Zim dance haitwe painternet yatikutaura nezvayo inoitwa physical mumabhawa neni sati muzivi zvemunhu iri but uri kuona kuti problem yandinayo inini Zim dance kuimba mangoma neshona here chii kuimba mangoma neshona uchirekodha kana kuti kuimba mangoma neshona anorira mudhanzi here ukataka padefine pese ipapo ndokuti tikwanise kutaura ndiani akatanga simudhanzi vamwe vati hanzi Major hanzi Mokari zvimwe zvese zvakawanda wanda vanogona kuzvitanga zvichiva kuti Zim dance but Zim dance vari kuitangira papi vari kutora chii kuti vazoti ndo type yemusic ndozvandataura kuti Zim dance kuridza mangoma neshona here chii kana kuti kuimba neshona aiwa kana kuti I think vari kuedza kutaura kana kuti maridhim ekuno achiimba I think kana vachifutaura izvozvo ya vanoda kutsvagwa akatanga but toita kutotsvaga kuti maproducer kwete vaimbe vacho ona because Mokari is a producer kana ari akatanga kuita rhythm rakaraidwa nemaartist aiwa zvarini wene wakataima dzina basa but tinongotaurira kuti ndiani akaita rhythm mumashure make rikaimbwa kuno vamwe vari kuti hanzi ndi anonzani Winky D naTempo Man inini handiri vanana Winky D naGary B handikwanise kuvaisa ipapo because inini ndaitoziva vamwe vanhu during time yavo ivo vanotozviziva kuti zvavaiita zvazvo vaitoinspirewo nevamwe vanhu vaitoono mumadhanzi ivo vanozviziva vanhu vacho vamuri kutaura vanoziva vamwe vanhu vaizviita vavakatonakirwa navo kuti vazozviita varipo havasiri vakambozvitanga ndipo paunozonzwa munhu iwoga akuzviti elder ari mwana mudiki anozviti elder same nekungodaro kuti ndindakatanga kuita chakati unongazviti elder une 16 ndo vamwe futi anapotana ko saka vanoda mbiri saka vanovada kungotiraya ungoti kubvira pazvatangira ipapo kune vamwe vanenge vasiri kuketa maridhim anoimbwa zvavo inini aibhilive zvakatanga maimai maridhim wedzera Zim dance ochi handotanya kuti zvandomira chamara ndakuda chiya chewaiti chamara vanogona kungotanga kutaura ndiye atanga kudaro Ndozati chi ara John Chibadura yeyo ataura vairidza rege zvavo but not dance rege but chii chinonzi Zim dance ndozvando pacho patiri kuti inini handisi ndakutofungidzira vapfana vekurwa
mamaridhimu emakombiyuta pamwe ndo pazviri kutangira it must be ridhimu remunomu rakaimbwa nevanhu vekunomu ndokuti zim dance ridhimu revanokira saka vanhu vacho ivavoka vakatanga izvozvo havanhu vemaimanja because kudhara zvakunaka straight kana zviri izvo zvazviri kureva kudhara vanhu vaiimba kasairaida maridhimu ejamaica handiti kozoti banana meja iyi utswegota kutangira time iya handisi kuti maridhimu avairaida aya manhamba avo angari maurban grooves kai zvekuti zim dance hazvina 2-3 years aiwa kaba ndo kasikatarisa music yacho ndiyo kana takutora vanhu senge zana meja iyi ana country boy ndo dance zvakafanana nezvosaka tatitaura katikati vanhu ava vakatanga kuzongoti zim dance pa zvinhu zviriko kudhara vanhu vakazongotumidzawo kuti ngatiiti saka avanzwisisi vamwe vati kina soja love nasecolors vanhu vangu varekoda kudhara kunonzi chiuko vaizviti kuchiu kwairekoda vanhu vakawanda kwainzi kumusic factory rekunanu music baker hanzi mene mwaizvita ningirikuzasi kuna achigadzira zvimaridhimu zvese nekurekoda haisi long back handiti fortune mbarudzi aibika maridhimu munoziya fortune mbarudzi aibika maridhimu bati mangoma mangoma acho kandi vati kuti da kuziva kuti chii ichocho dansorege because mai manje ka ana dadza d vakuimba pamahip hop ana winki vakuimba sungura ana freeman vakuimba zvegodo every day freeman haangambonzi anoimba zim dance because first song yake yanga isina mborerekera uregi joina city yakarerekera uregi iri aiwa ina zvayo but yakurerekera kuregi ndokune vana vesaisi dzake vari kupisa ndokwaakutowandira vanhu vese akutorerekera hake vachatsvaga rimwe zita zimdansoda kuti zvitomboda munhu anombonyasongodhifaina zimdanso karacho ende akagona kudhifainwa bo azainoine iri pachena there is nothing like zim danso does not exist. Danso exists in Jamaica only. Saka zviri kuvhiringa vanhu vakawanda vanofanira kunyatsoenda kana paredhiyo vambogadziraamba neshona anorirwa mudhanza abati zvakatangwa kudhara because tenda yaimba tenda yagamura yaimba kauchati zvakaimbwa kudhara kasi kana makuti vakaona kuti viromba vakatanga vanga vari vapfana vanga vasingaendi kumadhanzi umwe zvinhu zvavakangotanga ndada kutaurira dzausingazive 99% vapfana vari kuimba mazuva ano haana mbobvira apinda mudhanzi haana mbobvira apinda mudhanzi kubhadhara mari yako pinda mudhanzi varitaurawo kubvirawo angotanga nekungoimba chete varitaurawo kubvira pamaeji avo hatindanyanyovari kutranzisteri vadavatsvaga rimwezi vangosiya zimu dai vamubvisa zvauri kuimba iwo inespecially kana uchitoimba hako neshona zvinotongozikanwa kunzi ndezvekuzimbabwe ka1 havafanira kuudza vanhu zvauri kuita vanhu vanofanira kutotaura vega kuti zimbabwe nenge zvauri kuita ototi otogara wataura kuti ani ndinogona hausitaura kuti unogona abvunza zvabvunzwa paintaneti
nandizviona hangu ndiverenga macomments zvotokatya madzano wawani zvokuti vanhu vacho vazhinji vacho vakavhiringidzika vese varitokanganisa ini ndikuti nditi ndipindire ka toraya madhani problem yangu yekuti ndipindire nyaya yacho ka I can be attacked wose mafunction antodo imwe theme kwete kuti inini nesilverstone ndoridza dance rege handiridze zim dance ndoridza dance rege zvochiperera ipapo ende ndokuti dhanzi rirambe riripo ava achapesera makonzert avaita zvekutamba kuti dhanso vambosiyana nazvo ine vari kurova kuti munhu wese aimba izim dhanso nekuti munhu wechidiki yadhanso ngaasanyanye douraya mamwe madhiri ngavamboita zvimwe vanenge vachikwanwa vanouraya ndo vanotofa ndokuuraya kwacho pakuti vakazopedzera vasina zvekuita vatouraya chi basi vanouraya basi zvavanototanga kudzidziswa futi vanhu vozi vanhu vanenge vakutoti hatiende kunobhuwa vozi achinenda kudhanzika unosvikoitwa nongorugara yekumagala vai magala vanotsvaga mamwe matimu kana vakuita madhiriwa saka vasingationeoneku kana achita yave saka vachimomira verenga newspaper chamwa concentrator nyaya yesimudhangu unoachamfanotanga handizive kuti chiwo saka ndosvika kushatirisa izvo ndoshatirwa but handii handizive bcause ndikade kukomenda zvinogoro watongesingapinda ringozi pazvaitika ndansiva ito number 1 kutaura hazvindoda ivo varidzi vacho hei ane moto saka matadza kuziva kuti chii chinonzi zimdanso matadza kuziva chii chinonzi zimdanso yao kwemudhara seke chii chinonzi zimdanso yipi yaunoda macheso power ndaraudya mari yake nana Nicholas Zakaria ndatopinde uku ndakaenda kwaenda kuchekeswa musoro dhanso kwacho harinyatsokuenda which is dancing ho itojiva basically is long and care kana yasauri care haina uyarohaka zviripo hatisi kuvashora hatisi kuvashora but izvo zvavakuita ndo zvatisiri kungoziva ende zvitoribo kuti varamba vachiita zvisvikira vanowana imwe theme iribo vavaramba vachingoita vachachinja futi vachatsvaga imwe aikanda mawayawaya anozispada vakana music vari kurova vakana minana iri kurova yakaipa but zita ravari kuzopa mai vakuenda unoita maperformances avo ka ndorisiriro zita racho ravari kuzopa ndoratotadza kuziva kuti vari kuritora kubva papi kusvika papi tikaziva ipapo pamwe togona kufamba tese zvakanaka zimdanso itori hombe kwatiri zvotamba kukuro itongoiwa saka vakadataura ndo ini ndida kuziva kuti zimdanso kuridza marekodzi kana kuti kuimba neshona kunenge kuimba handiri chiraidha tumaridhimu twemakombiyuta kwete zvekuti tipane pachirohwa mabhangu ezvedu zvezvo pana mabhangu avo
Because one na Godfather, na Doctor, na Nesi. Ndopa kutangira kuti zimdanzo iwa. But pono zono yendo kumwe. Zvinhu zvako ka zvinenge zvakato atati zimdanzo ngangoti danso ye ngangoti danso atati zimdanzo izina vakutara zvidanso nyika dzese dzidaro kuti aimba vati South danso Moza danso Mozambique danso Malawi danso Zambia danso zvino zvakuti chizvo aya zviite Azvina meaning. Kana iri danso ka plus music amusirimi munoisarudze isusu tinotoiona kuti yakapenga Koma mawaya isi danso kai. Ingori number inonakidza. Vanhu vari kungoimba music inonakidza inoteerereka plus zviri kungonakidzira kuti zviri kuitwa nevafana vedu saka totonakira but nyaya yekuti tingabva tazoiti yadanso because pangoita tukabhiti kamwe kake kanenge haisiri izvo zvinonzi zimdanso style yekuimba yacho ka haisiri iyo Boss wakavaisa pane maartists vanoimba danso. Tongoti tavaisa kana pashow. Toti yaitwa kuJamaica. Would they stand a chance? unokuwa nezvidhina Mwari anogona kuspaka. kuJamaica. Vachigona. Kana mwacho ari kugona. Zvakafanana nekuno kunouya kana vanhu vekukongo vachiimba language yatisingazivi. But music yacho Eka saka ndikuti anafanike kuonaka yashinso yamawaya ka inopinda kwese. Kana mudhara chaicho ane vana nevazukuru anogona kuiteerera. Vamwe vacho chero kuJamaica vanogona kuita muno. Because language hainayo mawaya. Because kuJamaica zvacho ndikakudza kuti vanhu vazhinji vacho Havazvi-understand. Up to now. nezvichiimbwa zvacho but music inonakidza inoteererwa. Saka the same can happen. plus ukuona zvinoitika mudhansi mene asi vanhu vese vanondomuteerera music mumwe anenda anonakidzwa nevari kuzvita vari kuteerera mumwe ari kuona bhii saka chaunga ka hachisi kuita zvinhu zvimwe chete pane vamwe vacho havatomboda kuteerera music yacho hana time yacho vamwe varida madhansi Vari kutakirwa nemusic kanooneka nepadhansi. ndo vanozonakidza vanhu vaya vaya manje vamwe vakangozara mukati Saka hapana vaya manje vamwe vacho pavari kuimba unoona bhawarese jamba kurakidza kuti uri kuita zvemusic. gona vari kugona Aiwa gona hati kuziva. gona vari kugona But nyaya iri kunetsa ndekunzi ndiani akatanga Zim danso. Papa ndopanetsa. Ndopacho pari Ndo pari kunetsa kai. vanhu vaikwanisa kuimba mudhansi vachijambisa vanhu vakagara kuti tangokurova varipo. Nana Paradzai, Handikatomboziva zvakatanga ri. Anatoga Bantani vanhu vakudhara. Uri kunzwa? So ini handisi kuti munhu ari kuridza music, munhu ari kuimba. Ukaenda chero kunzi kushow yeZim danso yacho. Imwe time kunotorira series Zim danso. Ayo, ukwana problem yandaita here panganchiona ningi macomments. Mumwe munhu ari kuti Gary B. Templeman anoridza music, haaimbe. Mumwe munhu ati Gary B haaimbe, anoridza music. Saka Gary B naTempleman nevamwe vanhu vakauya ndemai manje ka. Saka vamwe vanhu vakauya before they were not playing Zim dance. Handi ndizvozvo. ndopati kuzoshaya Because vangoisa maartists ka. Vamwe vakaisa na My Red Rose. anikasingaziva kuti chino Zim danso hatingambomuti Hanzi ndo vakapromota Zim dance wana My Red Rose. Vamwe vakati Robert Joao for the support. Ndaudza vanhu vazhinji zvinhu zvavasingazivi. Zvinhu zvakachinja zita. Kudhara zvinhu izvi zvaiitwa ari ma MC contest.
zvekuti panouyawo maartist achiimba zvavanoimba vazvoti ko hapazonzi kana kuti ahwina ndianowina zvekuwinwa ibaba Boss kuna culture kid kakamuka ningi the albino guy wekuningi wekuchitungisa wewe akaimba way before vanhu vakawanda even Sniper akaimba way before vanhu vakawanda but akatanga kuzikanwa chi apana kana 7 years kunyeba anotaka chomborewa degree nepi inini vaningiriri pazimudhanzo zvangu pamaandastendera andingatoita palevel rekugaya vanhu akatanga kuzviimba vanhu vakatanga kuzviimba vandingatoisa inini vachizviisa style yekujamaica unge vandingaise inini kuno vapana vaive anonzi ana maroja ningi extra large hapana munhu ambova mentiona vanhu ivavo kuona ndo problem iri kuitika yekuti pane vamwe vanhu vasiri kumentionwa nevanhu because munhu anongotangira paatangira aiwa ndo vakatanga kuzvicommercialize Jamaican style vari vanhu vachiimba neshona kanyama karipi uyu kwamutaro asegai kuru manje uri kuona kuti asegai kuru manje problem yainayo panyaya pamaskiri atiri kutaura emudhanzo izidhanzo asegai kuru yanga riri bere but kanyama karipi haisi dhanzo dhanzo here haisi regedhanzo cheche ndopatambotaura vaiva kuti zimudhanzo ke haisi yemabhendi aiapulaya kune vanhu vari kuita zvemabhendi vapulaya kune munhu wekuti anogona kutoenda pastage kaa ari one anongorova vanhu atori one hadi vamwe anongoda microfoni necd rake ranenge sakana takutaura ridhimu pafeya totaura kuti extra large extra large ndekuma-90s ka rari group but vanga rove microphone late 90s pakurekodha chaipo tikutaura vakarekodha ka noti vakaimba bcause pane vamwe vakaimba vasina kuzorekodwa ana paradzai havana kurekodwa vachibva kulevel vibes nanatoga bantan havana kurekodwa ana bad boy sound papalodze yanga iri sound akamboimba vakambeta band ravo zvandakatadza but yairimbwa neband vanga yainingirikina nanafortune mukaru saka vanonetsa paboys zangu tichabvunzawo kana vechidiki nai bozi danso yacho it's confusing yeah saka maboga zimdanso yakatangana njoni zimdanso yakatangana mapioneers acho because kudhara kuti vari kutanga seti I think zimdanso chimanje manje andi chinenge chimanje manje zimdanso yofunga kwako yakatangani amai manje aka zvadi pataka kuimba wapa nekumbara ananiwa ana sekalasi
ukutye usatye aiwa zviito kuti izvozvo because kowingi anga aimba kudhara ndokumamisa wikidhi yakaimba yega ndo zvakaitika anga aimba kudhara vakazobuda vapana but usati chere chinhu chinonzi zimudhansoka hatakanawa tachinzwa chinonzi zimudhanso tinotichinja kudhara bcause patori nemubvunzo wana kuti zimudhanso yakatanga orini bcause vamwe vanofunga kuti maevhen grooves izimudhanso padanyatsokuti paitwe clean bcause vanhu havasingazviziva kuti zimudhanso ndei maevhen grooves zimudhanso dauzati maevhen grooves zvikuona kuti music inoimbwa navapana vemugeto here kana kuti inoteererwa kugeto here kana kuti music yevana vadike hatisingetsonzwisisika ivavo iwewo kwauri zimudhanso chi pandiri iwewe John Shop kwandiri zimudhanso vapana vari kungoimbawo vemastreet vemabackyard studios vari ngotraya kuti usa vemazimudhanso vari kuimba machuni akaita sei zvikimbwana nakiller t zvikimbwana najalavo zvikimbwana nasecalas ndo machuni acho machuni freeman zvangu inini hanabvira ndambokwanisa kuti zvifarira zvaanoimba but anoimba kufarira toda kuziva arimo muzimudhanso ndozimudhanso but joina city akaimba ari muzimudhanso asi joina city tingeti zimudhanso infact danso papo ndopane nyaya kadhanso kavari kuisa kuti danso ndopane nyaya because kana vanhu vachiti danso from maonere vanhu kuno kuzimbabwe danso machuni infact manhamba anenge achirira for example kana yazimudhanso manje anenge amunhu anenge achimba paridhimu reshe rimachuni ridhimu racho rakaita sei ndo nyaya yacho rakabikwa kunoku kana tiri kujamaica bo zvafara big stage handii rakaimbwa rakanzi bistm rere riri kujamaica handii but rakaimbwa kuno nanauyi pazimudhanso zvinakidza saka hatingamboti zimudhanso otherwise malyrics echishona anonakidza akatanga kudhara but zvinhu zvazotanga kunzi zvako nawo because zimudhanso kwandiri zvinhu zvandatanga kutonzwa if not 1 year ago 1 year ago. What year was that? 2000 and what? 2013. 2013 oh but kune vamwe vari kuclaima kuti pane anslag youth ndeyakatanga zimudhanso kana asinaambobreaka into the lime hatimuzive because kana akasatamba munhu pane zvake izvozvo ngaasambotaura izvo because variko vakaimba anogekina ana meja e vakaimba ananzi ana malvin s ananzi ana bukati what not vakaimba vese atinoziva but zvakasati zvaane kapawa havana kurekodha inini ndikuona vanhu zvikuitika ana meja in ana bukati pavakaimba havana kurekodha as much records than vapana vamazwana vapana vamazwana kwana kurekodha kana 3-4 marecords pa1 rhythm ka apa meja e pavairekodha yaifanira kubuda iri parecord paplate pavinyl saka there was no room for that time but ezvinezvi manje indikada kutorekodha totoenda apo nditonorekodha song yangu papi vacho knockout records utonorekodha zvekuti haisisiri danger but hapana vari kuimba ko wakapopulariza zimudhanso ndeni according to you vakaita kuti ite popular wingidi akamboitoka akamboipushawo akambotraya nani futi akambotraya satye John
wapana zim dance. Winky D akambotry pusha. Saka tingangoti Winky D ndiye akapusha Sim Dance. Boss wamira ipapo wataura Winky D kanenge ka 6. Yayi akaipusha. Ndomaonera angu. Pano kumbara ndo vazoisopa another level. Right. Ini zvangofanana nekuti inini munhu akanditi kana kuti Bounty Killer Ninja man ndo akaunza dance. No. Handiri kwangu nana Ningi, ana Trinity, ana Ja Thomas, vakudhara ka. Kubara mnyaradzi. Vakudhara. Vaimba pana Ja Love Sound. Alright. Dhara nana Uroy. Angari ma DJ futi ka. Vachiimba. But ana Shaba push out to the next level. Yokuti akazotanga kuzozikanwa kuAmerica. And Shaba apa atorere hoshi nyembo na vibes na Movado. Saka tingamboti Movado na Shaba ungava same category. Just like putting Sekalaz in same category na Winky D azvite. Aiwa azvite. Category nana Major E. Kama Shaba rangu akaita moto kudhara, vibes dzakazoita moto pamberi. But zvangofana na Winky D andika. Winky D akaita moto kudhara. But angoisati azimdance. Azimdance yakauya yako. Yakatouya infect patanga kuimba pa nekumbara. Saka Winky D haamu mukategori raMajor E naBukati ka. Ngaasatombotaurwa. Aiwa ipapo Okay. I don't think anokwana pa. Saka Major E naBukati tingangoti right now pane the living people because vamwe vacho vakabva vasiyana nazvo ka. Ndo vatingangoti ndo mapioneers ezimdance. I agree. Inini ndo zvandofungwawo. Aiwa ndizvo. Mai manje. Itai mai manje. Saka mati. Zim dance to the world. But isister yadangoziya Major E naBukati ndokuma 80s. Okay. Ndokuma 80s. Yes. Mid 80s, late 80s. But avana kuenda into the 90s. Ayo, Ningi, I think personally, Bukati akatanga kupfura Major E. Bukati ndiye akatozowinza Major E mudance. Major E I don't think akaimba kuNingi kuZimbabwe. That much I will tell you. Major E akazotanga kuzoimba yaMtown. And when was that? Kwanga kuma 90s. But munhu waingofamba na Bukati, but Bukati akaimba kuNingi kuZimbabwe. Nana culture tea. So you mean Bukati was there before? My friends. But they were not there before Yellow Vibes. Sabu nzadibe kwangu naka Yellow Vibes ka. Kedu ke kunoku. Kakazofa zvako but kanga kariko. Papa Lloyd. Oh, Alan Ranks angarichi. Alan Ranks. Ndoka vakuru vedance yacho kaiyo. Tikudara dance not Zim dance ini makati Zim dance ka. Makundikanganisa. Ndudara dance. Dance. But Zim dance yacho ya nyanya. Apa pa slag youth apa ndo pandikuramba zvangu. Uyo Anonza ndokupe. Aima. Slag youth.
nandiziye anenge anogara kuengland though aiti paakatanga zim dance kamnyatka kuti akaita ndofunga akaita website here yainzi zimdanso.com here waritaura kuitisa popular anogona kunge ari ongoipa zita kupopulariza kuiti zim dance zvinogona kuita slagi youth ekuipa zita zvati murambire anogona but amuziye zvinhu saka we have nothing to say about slagi kumabhandita ako mazuva anaya ndozimdanso yacho yemabhandita inini pandoda kunyatsoziva pazimdanso pa zvinhu zvakazotanga kuzochinja papanha vekumbare pawakatanga kuraisa ndo pakatanga kuita zvinhu zvacho zvinyatsobaka moto wakaipa waiziva before that ka vanhu vaingoimba zvaiimbwa but vapanha vekumbare vamwe vacho havana kana gore vachiimba but pasiripo kapa zvakatara aiwa remember kuti ningirieni kuti zvinhu izvi zvakanyatsotanga sei uchiri kuzviziva zvakatanga sei malagava mapasapasa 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 aya zvakaita kuti ende mapasapasa acho akaitwa over the years vanhu vaiva kutoimba hapana ivava vamwani but vanga vasikarekodi vazotanga moto wekurekodha apa ndopakuningireni pakatanga laptop recording laptop in the back door patangira confusion munhu wese akutoimba saka munoti chiidret atoti aiwa ngavarambe vachiimba varambe vachiimba mukati mavemo mune vamwe vari kuimba chaizvo chaizvo techingonhongo 1 vachienda varambe vachasara vanosara vachisara vamwe vachienda kumbiri vamwe vachasara ende futi mapromota ngavabhadhare vapana nekusanyora vanhu pamapost evanhu vamusina kutaura navo because patakazviita zvedhanso hatinambowana kana cent kwatiri hazvina kubhadhara kezvo nobody was paid mafanizi ataitoita ndo mafanizi ataita ndikukutauri maiwadza mafani aiwa ngavarambe vachiimba vangaramba vachiimba pamwe zvinotoonani no isidangoti vanhu vabhadharwe chiti vakabudawo kunze kwenyika mapromoters ngavabhadhare vanhu manje ningokizikana kuenda kuengland mwacho anenge aripuhwa mari because mabhandita ndo akazoti vakatenga mota first car okay mabhandita akatenga mota musoro saka mwacho I think varipuhwa mari ameno kana pamwe kutengerwa kaunovaziva makurukwa ndo in I was reading a newspaper mwe blaza anoimba sungura so aiwe Diamond Studios kwana zvinoita mamwe marecording studios vakasaina contract vanopa munhu motikari vanotengera munhu motikari vangotadza kuwirana the first thing vanokutorera motikari iyo zvamufanira mawaya Shinsoman akaita ekupiwa aiwa kuuplifta munhu because munhu akafamba nemotikari inosvika paimwe level zvakakubata kuti wakujairira mota ugava kuti ndisiyane nevanhu handidzoke mutsoka utange kukwira mari notobvisisana navo kana uri munhu ana King Shadi ndo vatinoziva vanhu vakatenga Alteza pamwe masemdili nana Freeman
ana Freeman vakamboti kwira ndege vachiita sehameno uri kumaforeni ko pamwe vanenge vakambobhadharwa zvishamiso nana Lady Squanda boss muno muZimbabwe kakutenga motikari ishows kuti yes pane ka success mari yaita zviri kufaya saka matadza kunzwisisa Zim Danso mese madhara dziri ari vanapa hapana mari ainzoziva kuti zvakafamba sei bhozi dzakataura zvinziko last year saka tinga kuti vanhu vacho vane makore vachiimba aiwa but pane vamwe vasina kana gore vachimba vatinoziva chete kuti tivataure yatakutotanga futi imwe nyaya futi Jalava ana gore achimba aimbira ndiyo uya akaita ndiyo umaitiro ndiyo watati singazivi watanga munzwa rini last year vakawanda vasina gore vachiimba but vari kuimba zvinonakidza hazvireve kuti munhu akatanga nhasi ka neakatanga 10 years akatanga 10 years hazvireve kuti anogona kupfuura atanga nhasi pane mumwe munhu anongotanga nhasi kana Shinzo Mana Shinzo was there kudhara anga ariko but kuti aonekere last year moya kunzi yakarwana sule mwana atomboiziva morabos anyways Michael, thank you so much. I'm going to throw hard balls onto you. Shuto chinonzi Zim Danso mpeche aiwa mpeche bricks shuto chiyagara Kanyazoti tsanangurira yako wega chinonzi Zim Danso bolinja kausaka usaite usatye gara hapo shuto Zim Danso chinonzi Zim Danso kana nguruma popo kaiwa Danso vakutedzero vawimbo simaimbirwa niko kuna Jamaica vari vemuno muZimbabwe vachimba nerurimi vachimba nerurimi rwavo zvakatanga rini Danso yakatanga kudhara asi kudhara chaiwo zvekuma kuma 2000 because kuna vakatorovana vanakuparutsa yanga Danso yavo but yanga isina mbiri yanga isina kunasvika punch haso maibhen grooves iri ana fortuna yakapinda inzi Urban Grooves but vaitorova Zim Danso panguva iyo asi vainzi maurban Grooves zvichibva zvazvichinja manje vakupakurowa manje haangoibva because even ndikada kutanga kutorova ipapo yangu inhamba ndikatanga kutorova rhythm ndikatanga kutorova yatoti Zim Danso ndomaonera saka kufunga kwako ndani akaita kuti it's a popular still Zim Danso iyoyi mapioneers acho chaicho mapioneers acho akatanga kuimba Zim Danso kamunyarike kuti Zim Danso akazoinza zita rekuti Zim Danso vamwe vanoti ndiuyu anonzani uyu anzani aripo mwe akambouya akazoita chipawa chimwe chekuti anonzi saniko anogara aripo vari muno Slug youth. Akapromota ndiye akapromota pana akambonoruka Chipas. Not Chipas. Wanoti aniko aiwaripo mani anonzi Chris Godwin ndiye
iye muzimbabwe Zimbabwe munhu ari promoter angari promoter asiri kana simadi aiwa asiri ana smart ana smart ndo vamwe manje vaita salad ataurwa kuti simba one of the pioneers but wataita zvitisalad aiwa ngasiyaita anonzi ani komano akatanga kuroisa festi anisiuyangani akatanga kurwa show yekutanga yekugadzira zivapana ku6 sport not black giant aiwa vanomuti ani Templeman ini ndo ndiye wandinotiwo ndiye pioneer Templeman kana inini onde ndiye munhu iye aimbe ndiye ndiona kunge ndiye akazoita zita akazotipazo simdanzo Templeman ndiye akasimbisa kuti vaimbe kuimba vaiimba varimo mastreet vachidaro but kuti vazonasoti taya ini ndoona kunge ndiTempleman ndiye akakommercialize kuimba kwavapana because akazongobatanidza totora pana Glenfiddich ndopabva azokurwa zishow ndobva ratosunga zoti ana uyu vakazoti ana Chipazi akatositera kumashure paakazoridzisa pana Chipazi ndo last year Chipazi ndo last but Templeman manje ndiye wandiri kuona kuti ndiye akaita the first ndiye wandikati ndiye aka 6% akarwa kuchiko akarwa ku6 sports akarwa yevapana Templeman atangirwa na Simadi simadi angasingaite zvemadhanzi simadi angari musaradi Simadi angasingaite zvemadhanzi Simadi aingotorova Templeman ndiye akazvipinza Simadi zvaitaka aitora iyo ndopaiitwa aitora Ben Groups plus Simadi first show ya Simadi akatora first show yake yakatanga kuita ayo Chris Brown yangaina nabangu akatora anhu ayo akatora ni first show yake yakaina ni first show yangane vanhu vanoimba yakaina bangu yakaina aiwa vaimba yakumira yakurova yakuenda avairovawo vega because yanga iri MC contest waingoisirwa right saka zvakangotanga ngozoti neumwe munhuwo zvake wakazopindirawo aitonakirwa nevanhu vaitozviitawo kuti Templeman kuti anozviita zvezvo ainakirwa nawo ka plus neumwe zvakafanana yanaimbisa vanhu before Templeman vamwe vakasimbisa vanhu aiwa MC contest yakasiyana nemashow ezimudance bricks MC contest you get 3 minutes 5 minutes woimba nhamba yako song 1 hit yako manje zimudance unengotori unotopowa slot yako woiswa paposta vanhu vaitosungwa izoti vari kunonzwa manhamba ako because vazhinji zvimafreestyle zvavaifunga vari pepe nongosirutombozoti ndichaisirwa ridhimu ripi kumba kwako vamwe vaive vane mafreestyle vamwe vaive vakatonyora manhamba but ridhimu waisaisirwa raunoda MC contest yaionekwa kugona kwako mese muchiroiswa semuridhimu kwete rauri kuda iwe mukutaura zveMC kuti kutaura zvezimdanso musatikanganise meni bricks kuti kanganise wabva nekupiwa hanzi zimdanso yakaitwa popular kupi nani we aiwa mumwe nemumwe anoclaim inogona noclaima kuti chii mati kuti wapana mbarendi ndakavaita kuti vaite popular painternet vese mbare vakaimba vese kuti vazoziva kuti ndiye jalavu vaziva kuti uyu ndiye jalavu uyu ndikina uyu ndisekalazi indogona kuclaima kuti ndini ndakaita kuti vaite popular but handingamboti ndoclaima kuti ndakatanga zimdanso kuti vanhu vanyatsoziva kuti munhu aise mawords neface pane munhu kuti uyu ndinhingi uyu ndinhingi uyu ndinhingi aiwa handisitaura kuti kuno kuzimbabwe handisitaura kuzimbabwe kune ndikutaura internationally meaning kwanana UK kwanana England ikoko kwanana UK ndiko UK nai kwanana Canada kwanana Australia kuti vanhu vazive vanhu yavo ndini vembara ana sekalazi
nana Jalavu, nana Killer T. I'll claim that. But vamwe vari kuzvitika ndo vakaita kuti azikanwe painternet more. Ani. The likes of... of... inini ndikutaura pandakatanga kuisa China anga asati arekodha rekodhi yayo yekuti toda kukubata zibe ndekete rekodhi yanga isati arekodha pasa yafara ivo pakaimba panhana Uncle Sasko vasisambozikanwa kunzi vari kupi mazana humanana humanana fesi yako inotyisa vana kubata mnyari wacho yes aiwa wakaimba about 4 but problem iripo ndeyekuti kune vamwe vanhu vakukwanisa kuti vapromote vanoclaimawo futi kuti tisi tikuita kuti vazikanwe promote anoita kuti vanhu vazikanwe kuti large scale but ngava specify exactly kuti inini ndindakaita kuti vazikanwe kana kuri kuCanada anotaura kuti kuCanada kana kuri kuEngland otaura kuEngland kana kuri kuti muZimbabwe anotaura kuZimbabwe kune vamwe vari kuSouth Africa uzwa kune vari kuSouth Africa vanoclaimawo kuti tisi takaita kuti izikanwe zimudance because when you go to South Africa right now as we speak the main person ari kuSouth Africa is Nox ndonyara ndiye one of the biggest artists of South Africa muZimbabwe but ana Freeman ana Dadza D vanomboenda ikoko zvangosiyana nevanhu panhau ruimba ana Sekalazi vakutanga kutoendawo mai manje Sekalazi afanira kunge achiimba this week South Africa kuEngland anofanira kuenda muna May saka zvikutaura kuti but kuti vanhu vazive kuti uyu ndiye Sekalazi wacho kuti mumwe munhu abve kuEngland atsvage Sekalazi ndogona kuclaima kuti ndini ndakaita kuti vazi because anenge akamuona through internet ndimakaisa nefesi yacho umwe akangotaura zita chete nemanhamba haana kuisa face nezita nemanhamba acho ende kuti vapana iva vazikanwe especially yombari kuna Fantani DJ Fantani ndiye anova records Chillsport records lapamba pasina Fantani vese yombari vasikazikana not even one wow because hapana munhu aida kutora chance yekuvarekodha kwangu nedanger zone chetu before Chillsport kwangu nedanger zone nini nganonzani mufanira kuchitungisa anonzani critical wekuchitungiswa uyakamira sei anza Winky D fuck Winky aiwa Winky D akanga akazvimirira ega Winky D hapana munhu anoclaima kuti ndiye akaita kuti Winky D akazviita big game but Winky D akaimba Winky D zita rekuti zimudance rakandisiko inini kuti Winky D akatanga kuimba zimudance because anogona kuti akatanga kuimba but kuti ati zimudance haatauri zimudance manje Winky D because ana Winky vakatanga kutoimba vana Sniper Storm handiti but yanga isati rapo yakanyazotanga yega Sniper Winky D yakatangira una Templeman ndiye akaita kuti Winky D azikanwe not zimudance Winky D vakatanga Sunday avaNG zakuchazi vachidza kutropicana angori MC yanga izimudance iyoya but zita rekuti zimudance manje vaingonzi vaibhen grooves andikuona vaingonzi maibhen grooves nometa ari kuipa dance but vari kunzi vese maibhen grooves apa zita rekuti ebhen grooves richashanda kwakushanda zimudance nyange akuimba chisaradi chipi kana chipi changunzi zimudance mangoma iya yese akunzi mangoma handitizi kuitwa panguva iyaya vesaka ana Winky D angarima andi ana Winky D but yainzi ebhen grooves vese manguva yacho yainzi ebhen grooves vaakazonzi zimudance iye akaisa zita rekuti zimudance ndiyazikuzikanwa kuti azoti zimudance irimberi aiwa dauza zvinorevei chii kuti zimudance ndonyaya iri kunetsa vanhu zvinorevei chii zimudance Zimbabwe
chii marekodzi kana kuti munhu anoimba parekodhi yakadiko muZimbabwe ayo marekodzi akaimba tingati type of music yacho izim dance handi kune Jamaican dance hamuna Jamaican kune dance vanongoti dance but dance iri from Jamaica iyi manje vakavhaisa zita rekuti vati dance yagara dance ndo iri kwese saka wakazoti aiwa iyi zim dance ndemuZimbabwe. Alright, wataura izvi kwekuSouth Africa inonzi kwaito aiwa kune dance yeko kune vanhu vanoimba dance South Africa ndafunga kuti ine dance yacho vanongoiti kwaito South African dance. South African dance sa kokuzambia variko vafane vaZambia vari kurova kokukenya vari kurova kuNigeria variko saka unovati chiva dance is dance kazima akaka kazimu ndekuti vati yaiwa zviri kubuda muno muZimbabwe Digitere mumhanzi remuno. remuno nerwimi kudakuziva kuti ishona iri kuimbwa paridhimu yakagadzirwa muZimbabwe maridhimu acho ichiimbwa neshona ichimbwa neshona ndozim dance maridhimu acho ari kugadzirwa ari kubikwa muno muZimbabwe zim dance nimba kuti yakatanga kudhara chingoripo chekuti zita rekuzoti zim dance iri rakazoita popular mai manje ndo ranga risipo mai manje zvari tinokwesana tokona kutanga murikuda kuti zita rekuti zim dance zita rekuti zim dance iri ratoneya almost 2-3 years 3 years now but slag youth anotaura kuti ndiye akapairira aiwa rine 3 years amen uyoni slag makore youth mangani unomziva slag youth unomziva ainindorisa 2-3 slag youth unomziva anoclaima kuti ndiye akataura kuti rinonzi zim dance akaipa zita ndemuno anenge ari kuinde anonyepa unless kana kuti akatoti ari ikoko akangoimbirawo vanhu wabvati zim dance I don't think kuti kana kuti akatumirwa rhythm from here kana kuti akaita sei slag youth anoimba ero I think slag youth paari kunzi ndiye akaita kuti ite popular because anga newebsite ainzi zimdance.com something like that. That's my understanding. Oya angatori newebsite yake yange kanzi zimdance before isusu popular zimdance isati yapopular kuno kwe saka iye ndiye ane zita then vanhu nokuzoziva kuti kune zita rekuti zimdance wavhonakirwawo nechi aiwa hapana vanhu vanoziva kuno kuti takafamba bhapana pausvika kuninganomziva handimuziva saka iye ndiye anga newebsite yake yange kanzi zimdance.com I think so. Saka maybe ndo pakabvawo kuti maybe pane 1 2 3 4 mwakajumawo but unoda website inonzi zimdance wavhangoita kuti zvingoita apozi everyone yangu nzi zimdance bana wese kana kafuta kamwana ari form 1 kana grade 7 kana Nox wacho ko Nox anoimba zimdance salad chapo manje ko driver dongo Trevor Dongwai. Sim hip hop. Pagaipa. Ana bivila bien. Diamond musica. So right, what's it? Zafana to South Africa one of something South African dance. Ayo but vanhu vari kukanganisa kuti zim dance vamwe vari kuti mapioneers acho akabva kuna naBukati nana Major mapioneers acho kuti ndo because ana Bukati na Major iyi vakarova ndo yanga iri ndo andituti kuti zim dance yakataka kudhara asi zita iri avana Bukati nana Major ika vakazviona kubva nana Tendai kana Culture Tika nana Paradise exactly waona zviko yapi yakarova zim dance wazviona na yapi patano nana Potato akarova zim dance Frisco Kid airova zim dance Cisco yapi button yakeri yemwe muri kudhara zim dance boss airwa shona cheche zim dance yaya kweta uyu mpana mrefu uyo kunani amagidio kuparare kwenyu vati vanga vasingaonekwo zvavo kuti zvanga
but patime yenzi zimdanzo here. Patime yo mind zvese zvaingonzi Urban Grooves. Ini kuna vanhu vakuziva kuti aiwa amana ngataure chokwadi ngataure chokwadi amana Urban Grooves matakanzwa rini Urban Grooves aiwa ganzo Urban Grooves tatanga kuzvinzwa rini kuti Urban Grooves 98 andii I'm sure kuti ana Bukati na Major ivanga kutemba kudhara but read me computer yabuka yambi button akairova yakatanga apana kwakatanga ende achiburitsa nhamba dzaiyo yakatoneta kana yaya kunzi neziya ya memory I don't live like people do. So far even vapfana vakaita zvakadika chingoti sezvinhu zvemuromo promotion yedu inakadetsa patakutaura pareality yacho kuti munhu akanasorova chaiyo chaiyo yapakaimba akaimba munhu uyauyo nekuti hapana atasvika kuna yapi pacho but kungochapo ndekuti zvapo mandezvoti nguva yakaimba yacho yakaimba bota yakatinha izvezvi zvinonyepa chimbonimirira inini vanhu zvavanofanira kutaura pazimdanso yedu according kwandiri vamwe vari kunzi maelders kana kila tiva amaelders kana popopopo Elder killer iwe unoturovesa mbari munomu nanakina maelders iwe makings but anyways inini reggae music yedu yedanso yedu it took a long time to be accepted. Exactly. Now because yakunakidza yakatanga ku accept kwa last year na 2013 Exactly. paimba Winky D pakanyazotanga kunza akuimba vashoma vanhu accepta bata mnyari wacho aipa zvenharo vanhu vakuru kuvanga mai manje kana mwana kadiki kangoti popopo pese pese kana mwana kamwe kana 2 years but ukona vanhu vakanganisa kuti popularity neku-accept kwazvinhu zvakasiyana mai manje yaku-accept even ana chippers munhu aipromota ana Alec Machesu kudhara asingatombozvinzwa satamuziya but chippers haasiriyo munhu akatanga kupromota pane mabig promoters ekuzimbabwe ndaamairedros muzimbabwe ndovataisiya kuti Red Rose ndo akatanga kupromota danso chimhamzi futi chimwe ainzi echiti chikukampani ndo vanhu aikwikwidzana ivaona mahamenge uyu vainzi vakazorovawo mari vazisina mari vanzamayani but ku-accept kwakerege it's very hard any country aiwa sure but munomiyazoacceptwa manje but vamwe vacho havachaimba yatinoti danso yacho vangoimba zvese zvese but zvavari kuimba ndozvekuaccept zvakacategorizwa as zim danso nevanhu vakuru zvoti vanhu apana vakwanisa kuimbira vanhu vakuru makombi ese kapinda kurova Marvin yatongopopo bobo chii chinonzi zim danso mangoma emuzimbabwe anoimbwa nemuzimbabwe neshona ai zvakatanga rini zvikazitanga kunetsa kuzotinyatsopika 2013 pazvakanyanyopika before ana Winky D zim danso tomoti zvavano Silverstone pataihosta mashows tichita ma-MC contest ndoku katangira vamwe vachona ana Badman ana anonzani yellow yokuchitumbuza culture kid Winky D potato ndoyanga ingori same skill ezvine zvachi zvaadvanced zvayanyanyosimba vanhu vakunyanyoiteerera through kuti vanenge vaneka experience yekuziva kuti kuimba chi not before vamwe vachona vainyanyoimba vachitedzera vanhu veforeign kana mumwe achitoimba achitonenge Capleton akutoirova version akutoone Capleton sazazikasipakera apa akuimba neshona yemuzimbabwe yake style vachiridza futi popopopo vanhu akutonakira kana foreign achona izvozvo marelix achona achi nemawayawaya ndoyasumuka
Zimdanso unesani from yake Zimbabwe. uite kuita check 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 slag youth ari kuzviti ndiye akaita kuti zimdanso zvikanga Ndokobe atombomuzivawo. anonyepa It was Silverstone. Katanga uridza kana wiki D vachona kuti kwazvikatangira ma-MC contest nestereo 1 ma-MC ndopa zvaitangira vanhu vachidzidzira kuimba. vaita kuzokumbira microphone kamotovapa kuti mboimba jajina ndovaitosinamatwa usarimbo chimbodipawo chimboraidza imboimbawo microphone yaitonetsa ingonzi zvasingaopa zvikatangira iva vachivaziva kuti vakabva nikuka nokuti kwazvikatangira nawikid ndovaitonyanyisa pawa kuti wikid ndianenge akatangosumuka nzi wikid akuchiimba inonzi masong akatangosumuka nawo pamweso ndo pakada kuzosumuka kudaita pakuita competition ndokuti zvizoita zvizoita saka hatimuziyewo inongana kune vaimuziya kana kuti zvaitikira kupi I think aizvitira komeja mokari wokuproducer winki speak out ridhima yakangana yangainana uyo anonzanui ari kunetsa mazuva ano wekuimba wamuziya kanu anonetsa yangainana Mr Easy chichichichi uye tikangomunzwa aiwa ndiproducer kuna hapana futi vari ku-UK ana juicer dement anoproducer futi mareading saka vanhu vacho vese munhu wese ari kuclaima nekona yake aiwa idebate iri kuitwa painternet atosara bigman kumashure bigman kusarasara iye achitimafira kureyo bigman ndiye akatanga kurova chokwa chakanaka apatorataura chokwadi bigman anga ari kumberi bcause hapana umwe aichallenja bigman aimba yega ndiye airova chamwari vafana vari kuimba bigman vari kurova tirambe but iko zvinonzi vafana vari kumirira vakapesa kuenda pamusori mudhanzi bigman vasara nevafana mazuvano vari kutonzera nafana vacho bozi sekalas kina jalav koita kabebi akanikaka kakanyeperonzi kabuda 36 units akafumwana kabika pound lisa kakaipa kuna Empress Masina pound lisa kuna Empress Masina pound lisa vanhu vakazotanzi kabuda 36 kakarorwa gwaji vanonyepa kafumwana kakaipa aiwa asikampana akabuda vanyepa vanhu havazive kuti kakaipa kamwe kako zvoti style and pattern urikuona metsiripo manje pana bigman manje ka bigman isusu hatirambe akarova ende ndiye angari top pachapo manje vafana kurova because unganza vanhu 10 kwatisa mamemory cards enyu sofa munhu wese ari kunzwa zimjanzwani but tikaunganza vanhu 10 tisai mamemory cards enyu apa tobva taavhura ese we find out tinogona kuwana munhu ane full set chaiye kwabigman manhamba ese ka tinogona kushaya tinotoona munhu wese anenge angori nemanhamba abigman oma 1 2 3 achinonga but the rest mumwe utoshaya kutosha bigman ini rangu harina bigman
ndini ka ndinotoloda makadhi achona mamemory card harina bigman atoti bvudza atoti isajalafu wese isakilati wese enezviwikiti atombotaurwa wingiti munhu akuti achiti wingiti anotobvunza pane imwe wingiti imwe akutobvunza iri nhamba haachabvunza kuti isa wese ana haachadiwa wese panozisakilati wese akungonhongwa chi but inini zvangu aiwa mudhara zita akagadzira hatichikumutisisu ari pasterebigman yandakaona chaichaiyo aiwa akairova pajumaica akairova inonzi chiyaya tapinda muzamatime aiwa akaiburitsa zoti pavhidhio zvapo aiwa but vafana kuti vari kupinda nawo mavhidhio ona mavhidhio echisport iwo vafana vari kuuya nawo mavhidhio zokuti bigman parinopera rinori vanenge koganiyo amizi here ganiyo side ganiyo I say this time ari peri haina kurekodera paganiyo ipitike ganiyo emunapiru ndo ine nyuri ndova nenyuri dhimi iri kubuda mai manje this weekend kunoita mufanane problem ari kutobuda this weekend pane umwe ari kupawo maridhimi vamwe ptk futi hari mambuti the most underrated pane umwe ari kutora maridhimi vamwe ari kungobomba maridhimi maridhimi njanobvunza komla njanozikasiya zita lavo akuba maridhi akarungorova akarungotera maridhimi levels ndiye levels asi levels kanenge akataura paredhi arikutukano ari kutuka vanhu anenge ndiye ari kutora maridhimi mani kunzi ridhimi rakarekodwa zvaizvo kunzi ridhimi rakarekodhirwa kunhingikino but uyu akazokuburitsa vekuti angariita sei kandinonoka i1 clan anditi one clan yakabuda mai manje yechiu sport nelevels pane mumwe munhu ari kuclaima kuti iri dhimu rangu yakataura paredhi vakubirana maridhi ine maartist about 79 ine vanhu vakawandisa too much saka inini madhibansikazende pekuti pakuti ridhimu munogadzira sei pane maprograms acho vanosenzesa afana anobayabaya makombiyuta obuda ridhimu but vanenge vachabika vega here kana kuti vari kutotorowo kana anenge achirohwa kana nzeko vamwe vari kutobika from scratch kuti angotobika ega kutogara good 5 hours achiita zvimwe zvinhu but macho ukazoda maona mamwe maridhimu acho akafana bcause unogona kuridza kana tikilatika indoridza shinzo mani ndichinzwa zvakasiyana but sound chinobuda chitenge chingori chimwe chete ridhimu rikabuda rinoimbwa nemaartist akawanda saka rinenge aribika ndiye muridzi waro saka uyu anozoba ridhimu akuclaima kuti airiinonogona kubika ridhimu ka ini ndorekodhesa vanhu ndaburitsa ridhimu unobika ridhimu but ndotora ridhimu iyo ndorekodhesa kana wafana muchitungisa ndati iridhimu yangu but harisi ridhimu yangu anonzi ani mufana wacho anenge kunana budiriro kuwadzakanganwa zita reke mufana iyi akuzviti ndeyakaita 1 aita akatoritira kwanafandani asi bigman pane nhamba yake yakazorowa zvake